kutemwe miti muno iko zvino ukasungwa imhosva iko zvino mutemo wakaiswa nehurumende ava havanzi headman vanonzi ishe Nyamundo. Tose kana vasingazive taberekwa nemunhu mumwe chete Chingonde zitateguru redu ndokuudzai kuti tingoona mutota mukoma nemunini namapati. Okutanga pa ushehu ainzi Gatsi Simon Nyamundo avo vaibva muimba yekwa Mukubvu vakatongowa kubva 19 March 1979 kusvika 25 December 1984 kureva kutokatonga 5 years. Vabva ipapo kwakauya Isaiah Chaparadza kumakumba avo vakatongowa kubva musi wa 13 July 1994 kusvika musi wa 7 October 1997. Ava headmen vatakagara pano nhasi vave china. Ini ndapiwa tsvimbo iyi yeutongi hwaheadman Nyamundo muwadhi 11 saka ndiri kuzvifarira sekupiwawo kwandaita nemubereki wangu. Munomu tinokoshesa kuti musi wechishana hatifanira kunge tichishanda uyezve hatifanira kunge tichipfeka hembe dzetsvuku dzinoropa. Kwazwai mhuri yeZimbabwe. Amiri pano ndinoitwa Chamunorwa Rusava ndo zita rokuberekwa. Nini ndiri mugare wemuMashonaland Central ndichibva mudistrict reGuruve. Mudistrict reGuruve ndinowanika muconstituency yeGuruve South constituency. Naizvozvo muGuruve South constituency ndine chigaro muward 11 ndiri district chairperson. Chiitiko chiri pano ungano kana kuti ungano iri pano zuva ranhasi ndere kugadzirira kana kuti kusimbisa kugadzirwa kuri kuitwa headmen vedu vaNyamondoro zvichibva kuhurumende, sezvo zviriko kuti mapazi ehurumende kune zvatingati hurumende dzematunhu nezvimwe zvakatsaukana tsaukana. So ushe hwamambo Nyamondoro kana kuti ishe Nyamondoro uri kugadzirwa muzuva ranhasi pano paNyamondoro secondary. Tikatarisa kuna headman wekutanga tsika nemagariro takatarisa zvatisiyanei tichienda pana headman wechipiri kusvika pari nhasi. Varipo izvozvi, generation iriko izvozvi ine tsika dzayo dzairi kutarisa ichiteedzera kurarama kwechimanje manje, kureva kuti vari kutora zvinhu zvechirungu kuti ndizvo zvatakumhanyisana nezvazvo. Tsika dzedu dzechivanhu vari kudzidzosera kumashure. Kuno kuMashonaland Central District muri kutaura naShepard Jakata kana kuti Sabhuku Makunde. Chiitiko chiri pano nhasi chiitiko chekugadzirwa kwaheadman. Ndiri kubata bhuku rangu ndiri muward 11. Bhuku rangu ini Makunde village riri pasi pechigaro chaheadman atiri kugadzawo headman Nyamondoro. Ishe Nyamondoro pamasabhuku arimo muward 11 andinoziva aripo 38. Ini ndini mumwe wavo arimo mukati imomo pa38 masabhuku aripo. Tiri kuMashonaland Central uye muri kutaura naSabhuku Gombwe anonzi Need Mohozo muward 11 munova ndimo muri kugadzikwa headman wedu, ndivo headman vedu ivava. Uye ndiri kuziva inini kuti headman vari kugadzwa nhasi vave chifo ndichiziva. Nemuridzo tinotenda tasvika kumadzimambo edu sokuvafanaka matikamuchira
paivhu renyu ratakatsika. Sekutaura vandadaita kuma introductions, tine vashandi vehurumende vari pakati pedu. Nekuda kwenguva hatichakwanisi kuvasimudza. Aiwa vanenge vauya masabhuku gara zviri pasi paita basa. Tinoziva kuno vatungamiri musangano machairman madistrict ari kuno. Right, tinengo the DCC dzauya pana. Vari mberi kwatu ndiri kuona mumwe ari kuno uku. Yes. Ndaona vesekitari kufa transport ari pana apapo. Ndaona machumi kansela kuno kwaripo nekuya district. Ndaona provincial kansela mumwe ari kuno kwapo. Secretary of Mines. Ndaona panapa tina complex mberi kanongoni. Inengo yedu hombe kumusangano. Ndiwo veterani. Uye zvari ndingo desendaro kuno masendaro. Kuguruwe. Kome ndikanongoni aripo. Vana vandikanga kwati muvaone mesi. Kome ndikanongoni. Ndichakumbira kuti tigamuchirwe nakanzo chairman veguru yeRTC. Ndinokugamuchirai makadi vabereki, makadi vana vechikoro. Honorable Minister, ndinokugamuchirai madzimambo, macivil servants, mutungamiri wese wemusangano, masabhuku nevamwe vose vauya pano. Tinokugamuchirai, inzwai kunge muri pane ino nzvimbo, inzwai kugamuchirwa, gamuchirai kugamuchirwa. Ingei muri pano, hapana arasika, hapana kuti kwadaya kunobva hakusi pedu. Ndazwa pamaintroductions kune vemuzarabani, vemuzarabani mutori mwana wedu kuno, inzwai kugamuchirwa. Itai program makasununguka, tinenge tiripo tese pane zvinonetsa munenge muchipotaura kuti izvi, asi magamuchirwa musha wedu weguruve. Kuwati kuno tafara, tauyawo tasanganiswa. Saka mwe neumwe ngaachingofara vari pano kutarisawo zvikuitwa. Ekwanyamondoro auya atipewo mashoko mairi matatu. Pano tanyorwa kuti anonzi Austin Nyamondoro. So paAustin Nyamondoro uyai mutipewe mazwi. Vamwe vana vachishandisa vanoziva kuti toto, vamwe vana vachishandisa vanoziva kuti kuilenga kwakaurayiwa munhu. Ipapo mukapateerera zvopa munozofanira kuuya muchitigudza wo. Nekuti nayo ayo handina akawanda. Uya makaona vatota mahobi, mozoti mubvumbi wabvira kure. Titambire mauya mukanyi, varidzi vemakurure. Takarwarawo kune vasina mabvi, wototikakunda. Tiri pano tinorenga pakubvudzwa kwatateguru wedu, akapagwa pachitope, akazorarwa kumakomo emazowe. Tinofara nekugadzwa kwenyu soko mukanya, sangana nemhuri yenyu zvakanaka. Ndatenda sokwafanaka. My name is Ivy Chikanda. I am here to recite my poem, The New Headman. A leader rises strong and wise, with community's voice. He is chosen well to guide and serve with a leader's spell. May his leadership bring peace and mighty, prosperity and harmony. In morning light, we pledge our support, our loyalty to, as he leads our community with a heart anew. Thank you. Tizo ndo vatungamiri vemangwana hatiti. Chokutanga ndinotenda zvikuru nekuungana kwaita vanhu vachiuya pano pakugadzwa kwaIshe Nyamondoro. Ava havanzi headman, vanonzi Ishe Nyamondoro. Ndovakagadzwa pano, vakagwadza vanguva huru pasina Ishe, vakambenge paina acting, asi kuzvima vana sekuru. Ndinokurudzira kwamuri muri vaNyamondoro, ushe ukasvika mumba menyu mese muri vasi, mune unenge akatsidzirwa nemunhu iye anenge akatiwa nemidzimu yake naMwari wake kuti achakutungamira. Chandinofanira itai zvinhu zvokukurudzira musha wenyu nokurayana. Hakuna munhu akaberekwa nekuziva, munhu anotoudzwa kuti apa akamira zvakati. Mutemo wemunhu newehurumende, teereresai, hakutemwe miti muno iko zvino,
ukasungwa imhosva iko zvino mutemo wakaiswa nehurumende, ukatema muti uchangosungwa unobhadhara hako. Kukorokoza uhu imbosiyanai nahwo, iko zvino zviri kunzi murutosungwa. Tumwe takawanda tichaenda tichikuratisanamba tichiuya kuno tichionana naishe Nyamondoro, tichipanana mazano, tichiudzana zvokuita. Tiri vanhu vamwe chete, taberekwa nemunhu mumwe chete. Tose kana vasingazive taberekwa nemunhu mumwe chete. Chingonde zitateguru redu. Vamwe havazive ndokuudzai kuti tingoona mutota mukoma nemunini namapati, asi mutota akazviti ndanzo. Aiwa, ainzvenga zvimwe zvezvinhu. Saka ngatigarei tichizivana. Nyamondoro, varidzi veguruve, mumwe chete ane ushingi nakatambura musoro wemurungu vayureka munguva yehondo, nakasungwa nakanourayirwa kuSouth Africa dehenya rangu riri pamuibhari kuSouth Africa. Asi sambuya nehanda ndaizviziva kuti mapfupa angu achamuka. Vana vangu mhirimhiri nagubhu mudede, chidyai umambo hweushingi hwangu. Tinoti nhasi kunewe Maki Nyamondoro, mapfupa angu amuka pauri. Chitora utonge dunhu rako zvine uenzaniso uye zvine uchenjeri. Ndini Nyamondoro, mapfupa angu amuka. Tatenda. Regai nditi dare rakudzwa kare. Ndichasuma mukoko mukuru ari pano. Mukoko mukuru ndiwo member of parliament weconstituency ino yatiri Gurumont South, Guruve South constituency. Mukoko mukuru ndiwo zvakare Minister of State for Provincial Affairs and Devolution. Vanonzi ivo Honorable Christopher Magomo. Over to you, Chef. Ndinotenda zvikuru. Regai ndicherechedze pano nhasi tingadai tina Deputy Minister of Local Government, asi nona zvimwe kuuya pakutoone basa kwavari. Ndinovacherechedza in absentia. Imi mhuri yekwaNyamondoro ndinokucherechedzai pano vabva kuofisi yeLocal Government. Mese ndakucherechedzai nowandu venyu kuprovince. Regai ndicherechedze muno mambo vedu, Mambo Chikurino Soboafanaka. Tiri kudunhu renyu mambo, tinokucherechedzai. Tocherechedza Mambo Chivaviri, Mambo Bekura, Shumba Chivaviri, tinokucherechedzai. Mambo Kasekete Nzou Samanyanga, vabva kugovernment, tiri kuti kuprovince, maheads ese mugovernment departments and agencies. Nevepa-district pano vanoverengerai MDDC vedu vakushanguri, tinokucherechedzai. Vabva kumaparastatehouse, tinokucherechedzai zvakare. Leadership yese musangano rikutonga DCC vachifamba, taona muripo pano. Vanhu vehondo yerusununguko, tinokucherechedzai. Comrade Berikane Ngoni makarwira muno Guruve nevamwe venyu, tinokucherechedzai mese. Vabva kukanzuro yedu, taona pano tina council chairman vakamirirwa namai navice wavo kukanzuro, tinokucherechedzai. Acting CEO Guru RDC vamaposa kana muripo, tinokucherechedzai. Vakokwa vese vari pano, tinokucherechedzai. Nemi mese mauya pano, vana vechikoro, tinokucherechedzai. Tisingakanganwo tiri pachikoro pano, panenge pane utungamiriri hwepano pachikoro nevarairidzi vacho,
tinokucherechedzai mese, the media fraternity mese tinokucherechedzai. Zuva ranhasi izuva guru kuGuruve rese, asi kunyanya kuGuruve South constituency. Uko ndawana mukana wokumira pamberi penyu chedu kukumikidza installation yaHeadman. Iyi inenge yakatoitwa kare pano nhasi mabiko nekuvagadza zvokungopedzisira, asi basa iri rakaitwa kuHarare kare. Naizvozvo tinonzwa kufara kuti Headman Makosa vatakaunganira pano vanga vachidzi namambo havanzi Headman namambo Chikuriro, vanonzi Ishe, ndio vataunganira pano nhasi kugadzwa kwavo saHeadman Nyamondoro. Tinozvitenda zvikuru kuti new dispensation iri kuita maitiro ayo isina nzvimbo kana munhu wainosiya. Takatarisa nyaya yeHeadman uyu inyaya yanga ine nguva iri mudariro, asi nhasi tasvika pakuti tipedzese basa iri ranga rane nguva richitarisirwa kuti ringapera. Munhoroondo yeGuruve yekwanaSokoafana ndofunga nyaya hombe neumambo ushe uhu kuti uri kufamba sei kusvika nhasi hwadonongodzwa. Asi regai titi ava Headman vatakagarira pano nhasi vave china. Pakatanga pana Headman pavari Nyamondoro avo vakashaya musi wa29 July 2021. Asi nyaya yekugadzwa kwaHeadman ava yakatora nguva zvichienderana nekuti mapepa acho aifambawo maofisi achidanha maofisi nemaofisi kusvika patasvika nhasi. Chakakosha nhasi mhemberero idzi dzekuti tazosvika pai patakatarisira kuti Headman vedu kana kuti Ishe vedu vanga vachigadzwa. Ndibvumirei kuti ndipe kanhoroondo kaduku nenyaya yeushe uhu. Headman ava vari pasi pamambo Chikuriro Sokoafanaka sekutaurwa zvaita. Tirimbodzokeredza naye kuti zvinyatsopinda matiri kuti aiwa Headman vanoshanda vari pasi pamambo, mambo vari kushanda vari pasi pavo, vanoshanda vari pasi pavo. Ndimambo Chikuriro Sokoafanaka. Manzwa mambo Sokoafanaka Chikuriro vachitaura kuti aiwa takabva kudzinde rimwe chete kwachingoro, ndiro zvavataura. Saka ukama uchina upano zvakada zvichida mukoma nemunin'ina sekutaura kwavaita. Nhoroondo yemhuri inobva kuti vakabva vanhu ava kuguruswa, ndo yatava kuti Tanzania makore kare chaiwo. Nhasi uno vari muno muGuruve mavari kutonga vari. Munoziva inonzi Band Immigration iye ndopavakauya kuno vachibva kuguruswa. Vakauya vagara paIpinge River, pakati peMpinge naMumbezi River ndopavakagara. Ada Sokoafanaka Totem mutupo wenyuru wesoko seizvozvo. Ndopakabuda ushe uhu kuva substantive Headman Nyamondoro. Wokutanga paushe uhu ainzi Gatsi Simon Nyamondoro. Avo vaibva muimba yekwaMukubvu. Vakatongowa kubva 19 March 1979 kusvika 25 December 1984 kureva kutonga 5 years. Vabva ipapo vakauya Isaiah Chaparadza kumakumba. Avo vakatongowa kubva musi wa 13 July 1994 kusvika musi wa 7 October 1997.
kureva kuti i3 years idzi vakazoshayawo vane 68 years dzokubereka. Tabva ipapo mwana wekumbakumba ainzi Austin Kumbakumba akaekta paedmin uyu kubva musi wa 16 November 1999 kusvika muna 2000 kureva kuti akaekta kwe1 gore. Kubva musi muna 2001 kusvika 2005 ushoho hwakanga usina munhu akaripo nekuda kwekuti pakanga pasati pana substantive mambo chikuriro apa varipo vakasiva mambo nekuti kuti uite headman mambo anofanira kunongedza kuti uyu chero zvabva mumhuri mambo akakonana nazvo imi mhuri mawirirana hauite headman. Naizvozvo zvakamisa uvepo hwaheadman Nyamundoro kwemakore anengati 5 kubva 2001 kusvika 2005 kuti mambo vainjosa vakasitovapo. Naizvozvo headman Mark Makosa vatatasana nokugadza ndivo vazova headman wechina wechi4 muushe hwekwa Nyamundoro. Headman Mark Makosa vanobva kwa Bemiri vakaberekwa mugore 1949 muno muGuruwe vari papa headman. 1975 1984 vaishanda sub-block machine operator vachizosiya havo. Muna 2021 ndobva vakaita village headman kureva kuti ndipo vakaita sub Nyamundoro muno muNyamundoro village ndo pavanga vari apa kusvika nhasi tsvimbo yeushe hwekuva headman yavakavaisa substantive. Zvino hurumende inotasira zviga izvi kunemi headman. Hurumende inotasira kuti makatira muchaita nyaya dzenyu anga ane fairness, uyananisi, anga ane chiremerero, anga ane kuzvininipisa, anga asina favor kana kutya zvakare. Traditional Leaders Act chapter 29 section 17 munofanira kuinzwisisa iyoyi. Moziva zvakare iyo mutemo yenyika kuti inokupai zviga zvokushanda basa renyu kusvika papi. Makangodaro basa renyu rinereruka, Ishe Nyamundoro. Chakakosha ndechokuti kugara nhakaona dzevamwe mambo varipo, vanhu vataura vakati aiwa vachadzoka vachinyatsokuita kuti mufambe nemo totarisa nyaya yemavalues nemaculture nechivanhu chedu. Chivanhu chedu chinofanirwa kuti muchichengetedze imi madzimambo edu. Development zvakare madzimambo mune basa guru rekuita kuitira kuti nyika yedu ibudirire. Matonza anokakata anogara peta chibage chane chimwe chava nevana yawe mutindo
anenzi Ishe Nyamondoro. Ndiri pano ndiri mambo Chipuriro. Saka ndatikuzivisei mazita amunomudana naye. Ndikauya kuno ndoda kuti muchinzwa kuti Ishe Nyamondoro. Saka ngatigare pasi tipedzise program. Asi ari kuda kuita makorokoto panapa ndiye anenge akabata mari. Muzukuru ari kupi? Angati gamuchira mari. Anokorokotedza munokorokotedza wakabata mari. Panapa ndine $10 yabva kuna Nzou. Tinotenda vanhu vabata basa iri, vabatsira Headman kugadzirira zvese zvaitwa pano. Togotenda hurumende yaita kuti purogiramu iyo ivapo sepurogiramu yanga ichitaurwa kuti ine nguva yakareba yakasati yaitwa. Totenda zvikuru sei. Tozotendawo novachipuriro vaita kuti Headman basa rake rifambe nokupfekedza kwavaita tazvionawo. Tozotendawo kuna Chief Kaseketi wauyawo wabva kure wazvibata tese pamwechete tibatsirane kugadza Headman. Basa renyu Mwari ramakaisa pasi pezuva runoda uchenjeri neruzivo. Baba makati zvinofambidzana. Takutendai nebasa iri Jehovha rekugadza pamaita Mwari kubudikidza nevamatuma zuva ranhasi. Takutendai Jehovha vanhu venyu vari kupembera nekufara nekuda kwechiitiko chaitika mudunhu rekwedu. Mazviita changamire makaziva nyika ine makuruve. Tinokutendai Baba naIshe wagadzwa nhasi. Tinoziziva kuti vanhu vawana kwokupotera ndiro tsime Mwari rinoenda zvakare kunonwira mvura nevanhu. Takutendai Mwari samasimba. Takutendai Jehovha nekuti munhu hagone kurarama pasina Baba kwokuti anoenda kunopotera. Tinokutendai Baba kusisimba renyu raratidza. Mazviita Baba nyangwe nerupfegedzo rwavako panyama yake. Basa renyu ngarichitanga kuenda kumberi. Chidururai mafuta esimba mugomuzodza pamusoro pake. Zvinhu zvose zvigoita zvakanaka. Takutendai musimba nomuzita raJesu Kristu. We pray. Amen. Nhasi chine makuru anoita matatu emadzichifi kubvira chifi wokumuzarabani wanga tiinaye nachifi Bekura tanga tiinaye nachifi Chipuriro aneva ndiye mukuru wedu. Ini ndapiwa tsvimbo iyi yeutongi hwaHeadman Nyamondoro muwadhi 11. Saka ndiri kuzvifarira sekupiwawo kwandaita nevabereki vangu. Munomu tinokoshesa kuti musi wechishana hatifanira kunge tichishanda, uyezve hatifanira kunge tichipfeka hembe dzetsvuku dzinoropa. Ndomutemo watinoshandisa muno.